Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Muzuva ranhasi nyaya yekutanga inyaya inoratidza simba raMwari newitchcraft. Regai tipinde munyaya iyoyo. Makadi tete nehama dziri pano. Ini tete ndauya neconfession yangu. I feel like program yenyu ndiyo yaita kuti ndiuye. Ini ndinobva kwaGutu kwaMupandawana. Saka takakurira uku vanoziva kwaGutu munoziva kuti vaye vasingabvaruri magumbezi ndiko kwavakazvarwa. Ini nambuya vangu vaizikana kuti aiwa vaisanongedza noswera. Saka izvi zvakaita kuti vanhu vanditye nekuti zvaizikanwa nedunhu rose kuti ambuya varudo vainge vari chatopota kana pari pakuroya. Saka ini ndakazoitawo shamwari yangu kuchikoro yainzi Chipo. Chipo ainge ari mwana aidiwa nematicha plus aigona chikoro, asi vamwe vaishamisika kuti ko munhu akaita saChipo koneye aitamba nemunhu akaita kunge inini. Inini tete ndaiva munhu aisada zvemabhuku asi ndaingoenda kuchikoro zvekuti ndangoenda. Saka rimwe zuva Rudo akangofuma ati haachadi kutamba neni. Ndakabvunza Rudo kuti ko ndainge ndamutadzirei, akati kwete, asi Chiedza ainge amuudza kuti ukaramba uchitamba naRudo uchaitwa chimukuyu nambuya vake. Iyi nyaya yakandigumbura zvikurusa zvekuti ndakasvika ndikaudza mbuya vangu kumba zvese. Takamuka mangwanani iri mheremhere kumba kwana Chiedza zvichinzi Chiedza ainge afira kuhope. Izvi zvakandikatyamadza chaiko kuti munhu ainge asina kurwara ko chii chainge chaitika. Ndakangoti ameno, sezvo ndaive mudiki pakapera mazuva Chiedza ashaya, ndikatanga kunzwa vanhu kuchikoro vachiti ukatsamwisa Rudo unozoita saChiedza. Izvi zvakandiomesa mate mukana kuti ko ini ndaita sei zvangu. Ndakangoti ameno vanopenga ava. Asi nyaya iyi tete yanga isati yasvika kumagumo. Amai vaChiedza vainge vazivavo kuti chiripo chainge chariuraya zimhepo harifi rega. Vakaenda kuna godobori uyo aizikanwa vakaudza kuti ambuya vangu vainge vaita mwana wavo Chiedza chimukuyu chavo. Amai vaChiedza vakaudza godobori kuti vaida kuzotsiva wavo Chiedza hangaenderi mahara vaisazvarira varoyi. Mbuya vangu havana kuziva kuti vainge vabata asingabatwi, vainge vazvigokera moto muziso kuita wekubata muswe weshumba. Amai vaChiedza vaizodzidzisa varoyi vese kuti vana vavo haisi nyama yevaroyi. Vakaudza godobori kuti vaida kuti ambuya vangu vazofa rufu rwairwadza. Chokwadi tete, hamuna chamakaona. Ambuya vangu vakafa vaita kunge kamwana kakabatwa nemunhu ane nyengerezi kuita kaukwana chaiko. Asi ambuya pavaigwara vaingoti Chiedza Chiedza vachidedzera. Asi ini ndaisamona vaiti uyo akamira apo, asi painge pasina munhu. Plus manheru vaingochema vachiti chindirega kani, vachiti Chiedza avadira muzenya wembama. Ende zvokwadi vachimuka matama ese ainge akatsvuka akadhinda mambama. Chinhu wani tete chinondipinza chando mubhonzo ndechekuti ambuya vasati vafa vakanditi ndiri kuhope Rudo muzukuru orusero uru durwi mutswi nechimwe chaita kunge nyanga. Asi ina handina kuzvitambira. Ndakati kwete ambuya, ndokupepuka. Ambuya vave kufuga ravo vega. Ndakati hameno dzingori hope. Asi ndakuzviona izvezvi ndakura kuti aiwa pane zvaivepo. Ambuya vakachengetwa zvakanaka. Inini ndokutorwawo nevabereki vangu ndogara navo. Asi chainditambudza inyaya yekuti ambuya vanouya kuhope vachiti Rudo wakaramba kutambira zvinhu zvangu, uchazviona. Vehama, hope idzi dzakaramba dzichidaro kusvika ndazoudza vabereki. Vabereki vakafamba neni zvikanzi ambuya vangu vaida kundisira uroyi hwavo. Ndosaka ndichirota izvi ndakapiwa muteuro zvikapera. Nguva yakafamba ndikapinda mumba zvakafadza vabereki. Asi nyaya yakazonetsa ndeyekuti ambuya vakatanga kudzoka kuhope vakati wakaramba zvinhu zvangu iwe hausi kuzobata anochema mumaoko. Vehama, ndakagara ndisina kuita mwana kwe5 years. Izvi zvinhu zvakatanga kundidya mwoyo kuti ko yangu mhosva ndeyeyi. Mumba mangu manga musisina mufaro. Vamwene vainge vongobvunza kuti vachazobata muzukuru rini. Handidi kunyepa. Nyaya iyi yange yakundishayisa mufaro vehama. Kana usati waziva Mwari, ndatitanga nhasi kunamata Mwari naJesu kudenga uko. Variko, hakuna nyaya hombe kumusiki. Ndakati umwe musi misodzi chierera senzizi pamatama ndakapfugama
kuna musiki ndikamuudza nyaya yangu, misodzi ichiyerera. Ndakatanga kutsanya zvema 21 days zviya ndichinamata. Pasina mwedzi mutatu ndakatanga kupfira ndikaziva kuti denga rainge rapindura. Izvezvi ndava nevana 2. 1 Mwari akadayira. Ndakazviudza kuti ndainge ndisingazouchiki kwete, asi wangu achabva kuna Mwari. Toda kungoti rest in peace kuna Chiedza wandakaurayisa nekusaziva, plus ndotenda Mwari akandiregerera nekuurayisa asina mhosva. Hama, Mwari ariko uyu, namatai hakuna chinoramba. Ndiani aizoziva kuti ndichazobata mwana, plus ngwarirai kupiwa uroyi musingazivi. Saka ndakapindura ndikati I'm speechless, uyezve totenda Mwari nekuzvakaitika netestimony zvika. I have like dozens of stories to tell zvaitika kwedu kumasikati machena, but ndaishayiwa wekuudza. Ndobva ndati what else was happening? Kwaigona kana kupenya mene masikati machena chaiyo. Plus waiti kana kwangodoka marara panze wainzwa kunge pane ari kuridza ngoma, then makuseni wowana pane tutsoka tunenge twevana vadiki, ukabvunza gogo woti imbwa. Akabvunza kuti pamba apa maigara mune tuna gogo, zvikanzi gogo vanga vakura, saka mama nadhedhi vakati iwe chienda unobatsira gogo vawane munhu wekutuma. Nyaya ika yakangondisiya ndisina matemo mukanwa. Regai tipinde munyaya inotevera. Asi tisati tapinda munyaya inotevera, toda kungoti kuvabereki, handisi kuti vana mai venyu vanoroya, handisi kudaro, asi garai nevana venyu, because a lot can happen. A lot. Vana vanoabhusiwa, vana vanodai, it's a lot of stories. Ngatidzidzei kugara nevana vedu. Vabereki vedu tinovatsvakira mahelpa. Handiti? Regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here tete? Ndinoreurirawo kunodhampa mwana paorphanage makore 10 akapera. Tete ndakarohwa hit and run nerimwewo zikoronyera randaifunga kuti tichazoita upenyu hwedu tiri vaviri tete. Pandakazivisa Shoni kuti ndainge ndatsika mwedzi, Shoni akangodisappear paradha. Haana kana kuzombobatika, achindisiya kuti ndizvionere ndoga nedumbu rangu kutotsvaka Shoni ainge ashamula. Tete ndakambofunga kubvisa nhumbu ichiri diki, asi ndaiti ndikada kuibvisa nhumbu iyi ndainzwa hana yangu kurova zvakanyanya, saka ndakabva ndangozochengeta nhumbu yacho kusvika mwana azvarwa. Mwana azvarwa ndakamutumidza zita rekuti Tatenda, asiwo tete zvinhu zvainge zvakandiomera. Ini ndaingokiya westill pazoita umwe muromo wekupa chikafu. Zvainge zvichiramba zvichioma everyday. Saka ndakamirira kuti mwana asvitse 6 months ndokutora mwana wangu ndokumuputira zvakanaka, ndikanyora chipepa chine zita romwana, asi handina kuisa surname. Ndaitya kuripotiwa kumapurisa. Ndokuenda kune imwe orphanage yairaniwa nasista veRoma, kwava kunoisa mwana pagedhi makuseni pasina andiona, kwava kunomira chinhambwe, kunomira ndakavanda kuti ndisaonekwa tete. Ndakazoona masista aya abuda kugedhi vachinhonga mwana uyu vachipinda naye mukati, kwava kuzodana mapurisa. Ndikaziva kuti Tatenda ararama. Ndakamirira kuti mukaka uome, ndikazoenda paorphanage apa papera mwedzi 2 ndichiti ndoda kuita volunteer ndichibetsera kuwacha nekurera mwana. Surname ndakazonzwa kuti akapiwe kuti Masiyiwa, sokuti ainge asiyiwa nemubereki. Moyo wangu wakava nekugutsikana nokuti ndaiziva kuti apa achaenda kuchikoro agoita life yandainge ndisingakwanisi kuzomupa inini. Ndakazowanirwa basa rekukwewa chikorobho kuBotswana mazuva aumanyika aya, ndikabva ndikambonoshanda ikoko. Iko zvino ndakadzoka tete, mwana atova grade 1 uye ndava kukwanisa kuchengeta mwana wangu. Tete, mubvunzo wangu kwamuri nemwe makazeni ari pano ndeyekuti ndikaenda kuorphanage ndikanoklema mwana wangu ndichivatsanangura situation yangu, vangandinzwise here? Handizosungwe here kuti ndakaita baby dumping tete? Handizodisturb life yemwana here? Iye Tatenda anoda here kuita relationship namai vakamudhampa?
Ndinoita here zvandiri kuda kuita ondigare ndasiyana nazvo. Ndichiona achikura ndiri kumateresi. Asi hazodi here kuziva history yake. Vamwe mungatuka kuti hakuna nzou inoremerwa nenyanga dzayo. Ichokwadi ichocho. Asi ndaive ndakaomerwa neupenyu. Ndakaona zviri nani pane kunorasa mwana mutoilet. Kumudzvinya. Ndine chivi. Asi ndiri mai vane shuviro yekuonawo mwana wavo mukati meupenyu. Ndiri kumbofunga kuenda maporisa direct ndinotsanangura. Ndasungwa ndoona mwana wangu. Hazvisinani here ko ndikanyora tsamba kwaari tatenda mamadha vanomuchengeta vanozomupa here. Ndiri parumana nzombe hama munashe ndibatsireiwo nemazano. Ndati ndichiverenga nyaya iyi ndarwadziwa. As a parent masikana zvakaoma, mweya wekubereka unorwadziwa zvinodzimba. Hatidi kuvashora vakagona havana kudzipa mwana kana kuisa mwana mutoilet. Mwana adova nelife yake like you are saying. Handiziviwo kuti what do you think, what do you suggest kuti vaite. Ipapo handina solution yangu. Asi ndoda kungoti makaita basa mukasatsvinya mwana. Asi pamanga muchitaura muchiti makanomira chimunambwe. Mbida kuona kuti mwana atogwa here anongwa nevanhu variraita hana kurumwa nembwa hana kudi. Makagona, it's being a responsible parent. But zvinorwadza. Kukuenda naye direct munoti kokoko ndayozosiya mwana kuda vaizoramba ameno. Zvinorwadza. Alright, regai titsvake nyaya inotevera. Zvandanga ndafa zvenhai tete. Maidiwo kundiudza kuti madating sites uko kunoda kungwara. Ukasangwara unoswera waiti wakanyama kanyama nemakava anenge ari pamadating site. Inini am a living testimony of things that can go wrong very fast. Mozatiti ndaive ndanyiswa nemujolo left right and center. Akudecide zvangu kumbovaredza pfungwa ndichichinja mahunting grounds. Tete handiti ukaneta nemufushwa wemutsine unomboenda kugame park uchiona kuti zvakamira sei. Saka ndakaona sokuti beta ndimbochinja kwekutandarira. Ndakaenda padating site. Aiva akati one day zvokuti ndakabva ndangochuza painge pada moyo wangu. Ndakacreata profile. Lake racho hapana tumari twaidiwa. Saka chaingozodiwa itime yangu yekupota ndichiita pick and drop. Ndakatanga kufarirwa nomwe muAsian. Asi anga ava kuita kasystem kekuti pakati peusiku aifona achitambisa nhengo yake. Zvinova zvakandibhuwa ndikabva ndamubloga. Ndakabva ndazosangana naJoe. Aiwa tete zvaiva zvakaringana shame. Aiva munhu aindinzwisisa ini ndichimunzwisisawo. Takataura zvedu chero tiri kure tainzwanana senge tiri pedo. Zuva raiti rikapera ndisina kutaura naJoe ndainzwa senge pane chakashota. Kutonzwa kuti ndasuwa munhu wangu tete. Tete makamboita feeling yekunzwa mabutterfly mudumbu umu. Ndakabva ndaziva kuti ndawana my better half tete. Joe akazomboita visit kuno kwasadza ende nguva zhinji taipedza tichienda kumatourist attraction achiona nzvimbo senge Vic Falls, Kariba, Great Zimbabwe, Wangede National Park nedzimwe nzvimbo dzinofadza kuona. Joe akazondinvita kuSouth Africa kwaaishandira. Joe anga ari chizvarwa chekuIsrael. KuSouth Africa ndakava nenguva yakanaka chose. Kune vangabvunza kuti pakava nekubvisana kwehembe here. Ndinokupindura ndichiti no. Joe aiti airespekta bhodhi yemunhukadzi. Saka aida kuti tibatanidzwe muchechi ndizvo zvinodiwa nedenga kwete kukomita adultery. Ndakabva ndatowedzera kuda Joe wangu nekuti ainge apurova kuti hapo pakutamba ndakadzokera kumusha ndainge ndisina doubt kuti Joe is the one. Ndaigozive zvangu tete kuti ndichaita wenguruve inozvikanga nemafuta ayo kuva nechekuchera. Contract yaJoe yakazopera akanditi ainge ava kudzokera kunyika yake. Ndakabhoikana chose kuti Joe ainge ava kure nene. Asi Joe akatosawara baby chakuitira plan. Joe akazondinvita kunyika kwavo achinditi aida kuti ndisangane nemafamily members ake tete. Ndakabata denga ndikati this is a dream come true nekuti ndaive ndanzwa kuti kana murungu akati I love you anenge achirevesa. Ndakaprepare kuenda komavisa zvose neFA. Joe had taken over everything. Ndichisvika paground ndipo pandakaona kuti aiwa ndaive ndairasa. Ndaive ndagarira museve. Joe aiva kandirongera dende. Aitoda kuita mari neni. He was a scammer. Aishandisa madating sites to lure his victim kuti agozoita cash navo. Zvekuti Joe aida kundiratidza to his family was just another luring
tactic yake. Hakuna family yaida kundiratidza, aida kuti ndimutruste first obva azowana kunditengesa. Tiri ndakati ndazorora zvangu mubedroom, ndakanzwa Joe achitaura nemumwe murume achiti she's fast asleep, we need to deal with her as fast as possible. Joe aironga nemurume uyu kuti vahavhese maorgans angu, and operation iyi yaizoitirwa pamba. Vaitova nadokta vaibhadhara aiwa muchigemu chacho kuti vauye kuzobvisa mwoyo, itsvo, maziso, makidney nemamwe maorgan anenge maovaries angu. Paanozopedza neni, Joe anenge ave millionaire nekuti mabody parts ane mari zvekuti mari yainge andikwidza ndege aiva masmall kwaari, yaiva change. Saka mukutaura mavo aiti process yacho yaifanirwa kuzoitwa mangwana. Mangwana akasvika, Joe andispoila veduwe kuita zviya zvekuti ndisambofungira anything. Takaenda shopping ndikanoshara hembe nyowani, izvo aida kuti kana ndazoita disappear into thin air aita mari neni ozonondidzosera back. Iniwo ndaingoita play along. Hauchenjedzi nyamukuta kuzvara uchada. Ipapo pesapa ndaifunga exit plan. Ndakazongomoti maskati, babes, I need a few dollars, need to walk around the city just to have a feel of the city. Kuti Joe asafungire anything tete. Ndakangotora kasling bag kangu kadiki kwakuisa passport nefone, kwakutobuda nekamari kandainge ndapiwa naJoe. Joe akatomboinsista kuti tiende tese, asi ndakaka naro ndikati I won't be long. Ndaizodzoka nekukaska to make him something special for dinner. Something special futi hazviko. Ndaitotiza neupenyu hwangu ini ndichingobuda pamba paJoe. Ndakaita Google kuti embassy kuZimbabwe iri papi, asi chaizonetsa ndechekuti ndaizosvika paembassy sei sezvo ndaive munyowani munzvimbo iyi. Ndakati fambe ndikaona mupurisa who was having his coffee, ndikakumbira rubatsiro rwekuendeswa kuembassy yeZimbabwe. Ndainge ndarasika. Tete munoziva mupurisa uyu was glad to help. Ndakatotsvakirwa police car yekuperekedzwa nayo, ndikasvika kuconsulate ndikatsanangura nyaya yangu. Tete embassy staff, they were willing to help, vachitoti basa ravo to help my citizens in distress. Vaiti human trafficking cases dzawanda, and they target isusu vanhu vatema, promising them marriages, jobs. Saka vazhinji nekuda kutiza nhamo vanobva vangowira mumukanwa remapera. Ndakazotengerwa tiketi ndikadzoka kumusha. Luckily naJoe taingosangana kumatourist destination, haana mbobvira asvika pamba pandaigara tete. Ndakazotoita delete profile yangu padating site. Makazeni angu patiri kutsvaka shamwari dzerudo, ngatingwarirei matsotsi, especially nowadays kune the black wife effect wave yevarume vechichena vari kutsvaka kufambidzana nemadzimai echitema. Vamwe vari genuine, asi vamwe vacho vakutoshandisa mukana wekutsvaka nzira dzekuita human traffic vanhu tete. Dai ndisina kunzwa conversation yaJoe neshamwari yake, izvezvi ndingadai ndakafa. Body yangu yakanyunguditswa muacid, ndangova nhoroondo tete. Zvichinzi akafambidzana nemurungu, haana kuzomboonekwa zvamuchose. Ngatingwarirei hama dzangu, chinouraya hachitauri. Ini ndakapotsa ndafa. There's a lot of cases. Makusendamuka ndiri paFacebook ndichiona mumwe musikana ari kunzi kwai akadisappear, but papa nepicture yemusikana uyu neskeleton paside yakadecomposa. Skeleton yakadecomposa, nyama yakadecomposa kusara yangova skeleton kudai. A lot of cases nyaya dziri kuitika. Ndimoza musikana weKZN akaenda kunoona boyfriend, zvikazoguma kuBloemfontein akazouya kuJoburg, kana kuti handichombozivi ndio kuJoburg reka ndio kuBloemfontein, I don't know, but moiziva nyaya iyoyo. Saka ngatingongwarirai madzimai panyaya dzerudo apa. Ngwarirai vasikana vari kuita vachiri kutsvaka. Regai tipinde munyaya inotevera. Tete makasimba here? Ini ndiri mudzimai ane makore 35 ekuberekwa, uye ndaishandawo samadhumbe pane imwe imba yevarungu kuSandton kuSouth Africa. Ndaishandira kapu yechirungu, mukadzi nemurume tete vaive nevana vavo. Pandakasvika tete ndichitanga kushanda pamba apa, rugotwe rwavo raive ruchinyora matric. Rugotwe rwavo rwakazotevera vamwe vaigara kuNew Zealand, kunova kwaakanoitira zvidzidzo zvepamusoro. Ndakashanda kwenguva refu pamba pekapu iyi zvekuti ndakatokwanisawo kuendesa vana vangu kuchikoro nemari yandaihora kuchimadhumbe. Ndakagara zvakanaka tete. Ndaitowa nekoteji yangu payadi. Ipapo paive nemubhedha nepekuisawo nhumbi dzangu. Handidi kunyepa kuti ndaibatwa rafu, zvese zvaive zvakarongeka.
asi hameno urwere hwamisisi hwakabvepi tete. Misisi vakangotanga kurasika njere kutadza kuziva kuti vari kuitei. Vaigona kuti vakabatidza chitofu vachida kuisa something vaikangamwa zvavo, kana kugadza something vokangamwa. Unozongoona imba yava kupupitika chiutsi. Misisi vakaendeswa kunoongororwa kunana chiremba, vakanzi vane dementia iri kukonzerwa nekukura. Ndipo pandakazoziva kuti Mr. vainge vari vadiki kuna Mrs. by far, vainge vavada nekukura kwavo. Regai zvichinzi age is just a number tete. Vana vavo vainge vasingachagare muSouth Africa, saka pakaitwa decision yekuti patsvakwe caregiver anochengeta Mrs. Vakamboendeswa kucare home asi vainge vasingafari ikoko, saka zvakanzi patsvakwe live in carer anenge achipota achivatarisa pamwe nekuvachengeta. Ndakambobatira hura maoko ndava kufunga kuti basa rava kundiperera sezvo ini ndaingova plain madhumbe tete. Vana vaMrs. vakati vaida kuti ini ndite kosi yacho sezvo vainge vasingatrust mastrangers around their mom. Nokudaro sezvo ini ndainge ndagara naMrs. kwenguva yakareba, vaizonditisa kosi yecaregiving ndochengeta amai vavo. Mari yemuhoro yaizowedzerwa tete. Ndakaita kosi iyi ndikapedza, mari yepei yainge yati wandei zvakare tete. Ndakabva kucottage ndikatanga kunogara kumain house muspare bedroom kuitira kuti ndikwanise kubatsira Mrs. nepakati peusiku zvakare. Pakatotsvaka mumwe munhu aiuya kuzoklina nekutsvaira mumba yangu. Nguva ndainge ndonyanya kutarisa zvakanyanya Mrs. nekuona kuti vari comfortable. Se vakatanga kuuya kurumu kwangu. Pekutanga ndakafunga hangu kuti vari lonely sezvo mudzimai wavo ainge asingachanzi zvakanaka uyewo vana vavo vaive vari kunze kwenyika. Saka naMr. takatanga kungova close mbichana dzamara ndatova madly in love nababa vaya. Ndaive ndanyura paya, handi zvinonzi chida moyo hamba yakada makwati uye moyo muchi unomera paunoda here. Ini hangu ndaive ndada Mr. uye ndichinzwa kuti zvakanaka kuva pano tete. Ivowo vaive nekahunotness. Kandakapedzera kunzwa ndiri teenager chaiko ndainzwa kuti I'm alive and I'm kicking. Zvaita sekudaro tete ndakapindwa nepfungwa yekuti dai ndaita graduate from caregiver to Mrs. Kawan. Asi between me and Mrs. Tete paive nemhinga idzo. Hapana kana mubvunzo kuti Mr. Roland vaida Mrs. wavo, so ini ndainge ndorodzwa senge time pusher zvaindibhuwa chose. Chero hazvo Mrs. vaiwana treatment, chokwadi chaicho ndechekuti kurikava kwaiva kudhara ikoko. Saka ndakaruka zano, Mrs. had to leave Mother Earth well before her time. Zvaive zvisingandinetsi izvi. Handiti ndini ndaita administer mushonga kuna Mrs. here. Ndaizongosanganisa mapiritsi avo nezvandaisanganisa nazvo vofira kuhope. Tete ndakaita zvandakaita. Madam havana kana kuita 2 days vainge vafa. Mr. was devastated tete. Vana vavo vakatouya kubva kuNew Zealand ende rufu rwakaitwa zvakanaka. Ndaizviona ndagara tatata manje obstacle yanga yabva. Ndaifunga kuti ndichavanyaradza ndichiita warm myself into his life. Ndakaronga dondo. Boss vaingoda chembere mushakabvu yavo. Inini it seemed as if I was just a fetish. Vaingodawo kunzwa kuti kuva neMblack kunodii. Vakaenda kuNew Zealand kumbonozorodza pfungwa tete. Ini ndikanzi ndimboenda kuholiday vachazondidana. Handiti we are lovers here, taifanirwa kuenda tese kuholiday. Asi it seems vari concerned nekuti vana vavo vanozotii rather kuti tive happy tete. Ndiri kufila sekuti vakandishandisa ene ndiri kuita kubhoila neshungu kwete mbichana. Uyezve ndaita rimwe dambudziko. Madam vari kuuya kuhope kwangu vachiti wakandiurayire. Ndiri kufunga kutsipika mweya wamadam ndosundira kuna baba vacho vaite rombe rechirungu sokuti ndivo vakaisa pfungwa dzerudo mukati mebrain dzangu. Ndinganzi ndashaisha here. Vakandishandisa kababa ava, so he should pay for matadzo avo. Zvakaoma. Mongotiudzawo kuti munofungei pambacho unotongoitawo speechless. Zvakaoma. Tisati tapedza video ino pane vazhinji vanga vachibvunza nyaya yemushonga unopedza masports nemapundu nechichi. Mushonga uyu unonzi goat milk. Goat milk. I think vanogara kuHarare. Goat milk ine shea butter nezvimwe zvakadaro zviri mukati zvozvo, but unoshanda.
vanogara kuSouth Africa. Ndakatenga mabhodhoro akawanda ndiri kutengesa. Ndosaka zvandinotaura zvekuti ini ndine mabhodhoro akawanda aya egoat milk. This is a miracle. Muri kunzwa? This is a miracle because ishie butter yakasangana munozva zvinhu zvose zvezvo inonzi cocoa butter, shea butter nemukaka wembudzi zvese mukati ende unorapa hyperpigmentation mapundu zvese zvinopera. Even kana une hapwa dzakasviba kuti tadze vachida kudzipukuta vachida kudzichenesa inobrightena izvozvo. Saka mushonga unodolasta kana kuna 6 months zvingodipinda nekuti uri kuzora pai. Ini ndinozora kumeso because ndine mapundu aya ekuti asi handimona kuti skin yangu izvo iri kupopa sei because unoshanda. Saka vanoda mushonga uyu vari kuSouth Africa, aiwa uyai mutenge. Ndinawo ndakadoutengawo kuZimbabwe ikoko. Vari Zimbabwe ndoziva kuti moziva goat milk, you're not new, you're not strangers to goat milk. Munondichaira nhare mbozha naika mondichaira nhare mbozha toisa maorder toshandisa Korea guy mungoisa extra 100 rand. Aiwa ndakuziva kuti ndokuzosera mari yenyu kana ukasashanda mushonga unoshanda usingaiti. Kana pane product yakatondishandira mupenyu wangu ndiwe because ndine mapundu, ndine hyperpigmentation yekuti ndokugarika nditori nemaoko handimona kuti maoko angu zvakaita tona. Handimona zvakaita maoko angu aya. Mozoti kuda ndoblisha zve. Handimona zvakaita maoko angu aya. Ndizvakaita maoko angu izvi. Asi ndinogona kungoita hyperpigmentation nokuti kumeso nongosviba uchakuti zvabvepi. Ganda racho robva raita mapozi rakashata kudai. Saka mushonga iyoyo ndiwo ndiri kushandisa ende uri kundibatsira. Vari Joburg, vari Joni, vari whoever. Okay, to those who are in South Africa, we are going to use Korea guy totumira. Tiri kutendai nekuona kwamaita mbuye nezuva rakanaka. Ndatenda. Bye bye.